isusu tinongoti tikaita chatinenge tabata ka tinobva tatochitora ipapo tobva tauya nacho anditi tobva tatouya nacho kwamuri kumba kumusha anditi right ichi chandauya nacho azukuru ka chinoroesa nehana anditi so kana wanga usati wasubscribe to this channel ka, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chakumira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video ka, you will be notified. Thanks very much kune vese vanoramba vachisupporta basa vazukuru vangu. Thank you very much nekuramba muchitsigira musha wenyu anditi zvinhu zvese zvichifamba zvakadi zvakanaka. Right, inzwai ka vazukuru chandabva ndasangana nacho ndikati ndikukurumidza ndauya nacho ndokupai, and then imi mochindiudzawo macomments kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. Muri kuona zvakanakira mumacomments ka, ndine video yandauploada handiti ndingati ndanga ndisina information yakakwana, so ndatozoudzwawo nevazukuru kumacomments kuti aiyo dzimba dzanga dzichiadvertiswa dzamanga muchiona Praise ari padziri iadvert yaari kutoita, also ari partnership neimwe company. Thanks very much. So kumacomments ndo zvakakakoshera. Handisi kureva kuti zvoni ini ndinogona, I'm just the face of Saint TV, but this channel belongs to you handiti. So ngataura nei kumacomments, but ichi ndachinzwa manje ichi ndanatsobata word to word, ndaita 1 hour rese ndichinzwa handiti. Right, ndasanganawo nevamwewo vanga vachitaura vachiti aiyo J Israel, handimomuzwa prophet J Israel mazuva ano vari kuti vakatendeuka kubva panzira dzavanga vachifamba vachiti aiwa ndanga ndichiitiswa zvisiririzvo handiti. So prophet J Israel ka muri kuona vari kuexposa maprophets nemapastors kuti zvavari kuita zvisi right. So nhasi ndazosanganawo nechimwewo neimwewo ng'anga, iyi ng'anga chaiyo chaiyo right. So ng'anga iyi yanga ichitaura ichiti zoni inini ndinobva kupi, ndinobva kuNigeria handiti. Zvandinobva kuNigeria ndiri muHarare. Zvandiri muHarare 2018 J Israel ari kunzi akaenda kung'anga iyi, according to zvataurwa neng'anga iyi, akauya kwandiri akatora mushonga, hanzi anga ane magirlfriends ake 3 including mwe yacho nainzi Naomi. So Naomi uyu ari kunzi zvoni J Israel akatora maunderwears akaenda nawo kung'anga iyoyo achidaita rituals ake kuti zvoni ange zvinhu zvake zvinge zviri zvinofaya according to ng'anga izvo yanga ichitaura. So ng'anga iri kudhimanda 300,000 rands. Yanga ichitoradza maphotos ichiti maphotos awakasiya awa neimwe mari yako yawakasiya paouter. So ndiri kuda 300,000 rands yauri kundikwereta yausati wandipa yemasubscriptions for 3 months. And it could not each and every month you were supposed to pay 100,000. Ndango ndingochitora chakadaro chirondo yanacho kwamuri wazukuru. So ngataura nekumacomments mundiudze kuti what do you think nezviri kuclaimiwa neng'anga iyi, because ng'anga iri kuuya betaura kati zoni remember zvakaitika kune umwe wako Team Omotoso. So izvozvo zvinogona kuitika kwauri zviri worse, because by December ukasandipa mari yangu 300,000 ng'anga yapromisa kuti zoni unopenga, uchatanga kupenga kurana kuita medi chaicho handikushaiwa ndozvitsanangura sei vazukuru, nyaya yacho ari kutondityisa handiti. But iyi vhidhiyo yandatoona ng'anga iyi yanga ichitotaura ichitoti J Israel, don't try me because I used to work for you but not anymore. Ndakuda 300 yangu kana kuti zoni uchatopenga chete. So by December hanzi tarisira kuti J Israel akasagadzirisa kwaakabva uku, hanzi neng'anga iyi ndichakusota. So what do you think vazukuru nemashoko andauya nawo? Munofungawo kuti kudii about J Israel nezvaari kuita zvekuexposa vamapastors achiti akatendeuka, but kuri kuzoita vamwe vari kuti zoni unotikwereta. Kana uchinge atendeuka zvechokwadi vazukuru, hatifaniri here kubhadhara zvikwerete then tozonatsouya totendeuka tonatsonamata zvisina zvikwerete kwatakabva uku. Ameno, ndimi muchandiudza kumacomments. Let's communicate kumacomments. Thanks very much vazukuru vangu nesupport yamunoramba muchipa. Uncle Saint Steve